Yes, sire. This is your boy General Fire Colosso Baba Junior Pasha Mrombo. Wejo Magbayo Mapropaka Mafanjava. Come on here, Kuminata Tontonia Distamaras Matters Machimbo Chitungwiza. Yes, sire. Vachibanda, how are you? Zvakamira sei General Fire Colosso Mkwasha Murombo. And Rakupira my good to take Zonga. Right, Vachibanda. Munona say could be stress. Bete, unongorona nokumhanya mhanya ritsvaga chikafu rinenge rine stress ipapo. That's not it. Unozoona sei kuti rine stress? Bete rikadonha nemanhede rinotaridza kuti rinenge rine stress. Kana kuti rinenge rine nyaya inotaridza kuti kana nyaya ikanyorwa panewspaper rinenge rine nyaya iri kuri stress. Zvokuti nyaya iyoyo ikanyorwa panewspaper inoita hit. Iwo wakamboona rakadonha nemanhede wakariona kupi? Wakambona kupi? Kana rakadonha nemanhede rinenge ratofa. Aiwa risina kufa. Bete kana rine stress rinodonha nemanhede. That's all. Ndezvo inyambo shamwari zvakutaura izvo. Inyambo. Ndinobvunza. Iyo journalist, right? Yes. So paunoenda kubasa pepe ukaona mwana akanaka kana something chaona mbrodi unonoudza here madam kuti ndaona mwana akanaka mbrodi. Aiwa zvekubasa ndezvekubasa hazvisvike kumba. Saka ukora chihure chako chekubasa achisvike kumba. Achisvike kumba ndezvekubasa. Unganotaura here iwe kuti waona chimoko chakanaka mbrodi ungaudze madam wako here. Saka uri kubvuma kuti unoita chihure? Aiwa handisi kubvuma but handitaure. Ndangomuona ka but handida kumunyenga ndangomuadmire chete kuti aiwa isheshe iyo but handitaure. Aya Vachibanda mabvuma. Aiwa mabvuma imimi kuti mukanyenga munhu munotaure kuna madam. Ando zvatataura ndabvunza imimi kuti mukanyenga munhu munotaura. Aiwa wati wakaona munhu mwana akanaka unotaura here haunototi wakanyenga uda kuchinja statement here. You guys, mukona problem ine majournalist mazuva ano ka. Havasi kuenda kubasa kunoona like kunointerviewa vanhu kuita zvavanofanira kuvashita. Vanenge vari busy kuona kuti uyu ane mutaka uyu haana mutaka ane mukaka kana kuti mukaka wake ane mukaka kukakika kuti kasa munzwa wechikakaka. Yes aya. So Vachibanda, tell me. Ndoda kuti mundiudze kuti mungaone sei kana kuti mungabatsire sei mayouth kuti azive kuti munhu wake ari kuchita kana kuti munhu wake asi kuchita. Zvonetsa because nowadays everybody is a cheater nowadays, so akubatsira zvonetsa. Ndotangira papi? Alright, so muri kuti mimi vanhu havachasi malion kana kuti mazebra vamachita, right? Right. Hakusina kana tsuro kana mameno mambadaza ameno ndombada here. Alright. Aya. But imimi pamafungiro enyu munofunga kuti munhu anochita like ndinotibatsire kune vanhu vari kupinda marriages right now handiti. So vanhu vari kupinda marriages havasi kuziva kuti munhu wangu yanga angari kuchita here kana kuti haasi kuchita. Imi mofunga sei kuti munhu angaonekwe sei kuti uyu munhu anenge ari kuchita kana kuti haasi kuchita? Inini ngatiti kuna vanhu vari kuchita kana vari kuita zvakuita izvezvo ka. Chekutanga ka ukaona munhu achichita ka tanga waconfronta that person kuti sei ari kuchita. Wakazonzwa reason. Vachibanda mirai. Handina kuti munoona sei kuti kana kuti mungakwanise kuudza sei munhu kuti uri kuchita. Nyaya yangu iri pakuti munoona sei kuti uyu mukadzi wangu ari kuchita kana kuti girlfriend yangu iri kuchita kana kuti sweetheart wangu ari kuchita. Ndo zvandinoda kuziva kuti pane here zvinooneka zvokuti zviri tangible kuti mutaura kuti uyu munhu ari kuchita kana kuti haasi kuchita. Zviripo zvinooneka. Let's say kana kuti bhebhi rako yoka mukadzi wako anenge achienda kubasa. Iwo pamwe unenge uchitaura kuti padheni wakamuona kana akadzoka kubva kubasa, ngatimboti ari kuenda nemota anosvika opaka padheni, opaka kana mungave muyadhi ka, ombopedza kana 10 minutes ari mumari mota asati abuda. Ipapo anenge achichita, anenge atori busy kudhita mamessages haasi kuti aita chat nawo wakomana kubasa. Ndo chimwe njira unoona nacho chekuti kuti bhebhi wangu ari kuchita. Ndo number 1. Number 2,
unokwanisa kuona zvakare kana ari bhebhi wako unongoona kana yasvika nguva yelula anangoti ndakaneta this and that what vawaziva kuti haiwa simbi pane kwayarohwa munhu ari kuchita. Zvakawanda zvatokwanisa kuona nazvo kuti munhu aita se ari kuchita, ndo zvandofunga. Alright, tomboti kubasa kwanga kuri serious like munhu ari anyatsoziva like maconditions ekubasa kuti kubasa ka kune mabasa ekuti unogona kusora wakagara, koza mabasa ekuti munhu anotoshanda zvekudaro. So munhu akakuti ndakauneta isaini here yekuti munhu ari kuchita. Aiwa unenge wakaneta ka but kusati kweko akunete kako anoiziva here. Kunisati kweko akunete. Ini nangu ndiri mwana mudiki panyaya idzi but ndiringoti mudhara kune mabasa ekuti zveshuwa unenge uchishanda basa rinorwadza. Ndipe muenzaniso wemabasa acho. Muenzaniso webasa, alright, tomboti basa rekuti maybe munhu wako anoshanda basa rekureceiva macalls. Handisi kuziva kuti tingamuti munhu iye anoita basa rei, but anoreceiva macalls the whole day. General ndimbokubatewo muromo, alright. Munorova kuti kuneta imimi kunobvisa feeling here. Handisi kuti basa kuneta zvako ka but feeling uinayo, saka unenge usina kuneta zvepabonde ka haufaniri kunzi anzonzi waneta, hakuna zvakadaro. Guys, I'm here with Chibanda, live with Chibanda, mwana wokwa Chibanda, Manass mwana wokwa Chibanda. Right, we're live here at in Chitungwiza, right? Chitungwiza town center. Mazimba, uyu mwana wokwa Chibanda, ndatoa ne problem. Problem yei? Iwe une problem yei? Taura kuti ndaenda kuretu, kune problem yei? Chibanda, rega ndingotora mukana uno kuti ndiudze vanhu kuti Chibanda une dambudziko rako. Usati wanuza dambudziko racho ka chimbonipo solution. Andikupe solution sandakudza dambudziko. Alright, ndiudze dambudziko racho. Nekuti kana imi mukaenda kuhospital munotanga here kupa mapiritsi musati maudzwa chirwere chamuri kurwara. Ndoda kuti mundidaire. Hospital ndezvekuhospital kaJamani. You're hospital No. Indri muveteran. Veteran wakarwa hondo. Ndakarwa hondo. Ndakazobva kuhondo 1978. You understand? Yeah. Wakazvarwa 1982. 1987. Wakabva kuhondo iwe general iweka. Nditremushe. No, ndakabva kuhondo 1978. Ndo pandakaretire. Ndo saka ndichidzi general. Ndandiri general kuhondo. Handiti. Hondo yauri ndepi? Iyi hondo yeminda here 30 chimurenge yako. Ini ndakatraina kuMorogoro 1968. Ndo pandakatraina kuMorogoro. Ndikatanga kuuya kuhondo yanga iri Panyadzonya. Patembwe ndanga ndiripo pahondo iyoyo. Ora general, mukutaura hopedza makarota kana kuti mukutaura zvakaitika zvechokwadi? Ndiri kutaura nyaya yehondo yakaitika, hondo yeminda. Saka ndakarwa hondo ndakatraina paTanzania muMorogoro, ndokubva ndazobva ndandiri under infantry battalion, right? Ndokubva ndaenda patembwe Panyadzonya, ndobva ndaenda pachimoyo, then vapfana vakazoenda kuDRC. Ini ndakabva ndataura dano vaningina enda kuDRC. Ini ndakura handichakwanisi kuramba chienderera nekuhondo yekuDRC. So inini ndine minda, actually not munda but minda. Ndine minda as I'm talking right now. Mune minda mingani? Because hurumende iri kuti one man one farm yekuti une minda. Corruption. Takutotanga ma investigations. Kutotanga ipo pano. No. Minda yandinayo ndakaona kuti since ndiri munhu ane vana, saka regai nditore minda yakawanda kuitira vana. Because kuti zvizonzi vana vemuveteran havana minda, hazvimake sense. Aiwa kavana utorere vana minda vari under age ka. Hurumende yakatoreserva kudhara minda yevanhu vasati vakura. Saka uri kwatorera minda sei iwewe? Pawachasvika 18 years hurumende ichawapa minda, saka iwe muovheti weka. No, zvandakaita ndezvekuti pandakatora minda ndakaona kuti no, inini ndiri munhu achiri ane energy.
so ndinogona kuirima minda iyoyo yese. Saka iwo wari manje munyika yese Zimbabwe ndione energy manje. Ayo, but the bottom line is ndakaenda kuhondo, ndiri chibaba chehondo, ndakarwa hondo, ndakaenda kuborogoro ku training, ndikadzoka, ndikarwa hondo yepatembwe panyadzonya. Nana mkoba gaba rinocheka, ndo mazuva ndakasangana na Chinos. Chinos actually ndakasangana naye 1955, ndo pandakatanga kuzivana na Chinos. Munokona mufeza anonzi Chinos here? Nomziwa. Anotishe? Chinos. Aiwa, Chinos nomziwa. Sida mvudzi yakawanda chi. Yongo zvacho Chinos nomziwa. Oh, Rex nongo nomziwa here. Why mziwa Rex no? Rex, he was my friend. He was a friend of mine. Zvakaitika ndezvokuti mukomana wewe. Bebe rake rakutanga ndindakatoma approachera. Anditi, munonza ndutaura. Bebe rake rakutanga ripira kutaura. Amungariziye mkuru. Ndere kutanga. Waona kupinda mukati. Remember hausi kujoza kakwa kwandira zvekupenga kwekwe. Tiri muzimu iko unopinda mukati. Mira uone zvakuti zvekutamba. No kupinda mukati akorambidzo but zvinobvana kuti mukati mawopinda nemhopi. Unogona kupinda mukati wopinda maokay. Mukati. Mukati futi. Kana kupinda mukati wopinda mbamako. Mukati. Kozi yakupinda mukati woti unopinda mjere. Unongopinda mukati. Kana kupinda mota mukati. Mukati. Inango tunopinda mukati. So mukipinda mukati kusiyana nokuti wapinda mukati mupi but kana wapinda mukati wapinda mukati. So this is the thing now. Mukati memukati kana ukapinda mukati unozofara kuti wapinda mukati kuti mukati mune mukati mamo kana ukapinda mukati unenge wapinda mukati. So yes I would do sudi mtono ma 00 general vehicles baba junior kwasha murobo wezira wezara. This video chimboturoverai 1 musikana mutsva pachikoro pedu. Pakasvika musikana mutsva pachikoro pedu yakata batai bhurukwa rakurungai basi ndiye runako chero nomuroi weshamangai inzwaka. This is a true story. Cindy uri kutaura uyu asi musikana wangu here Cindy wakutaura uyu. No, I don't know. Ukazonyora this poem zvakambofamba sei ndiudze because ndakambodana na Cynthia. Zvakafamba sei? No problem. Let me answer on that one, right? Aiwa, all right. Usati answer ka netembe kuti Cynthia ansuda kuinzwa. Okay. Chimbondroero kana imwe ye because ansunzwisa ipapa because ndaiwe nechimoko chani Cynthia. Chimbondroero imwe ye inonzi chanziko iyi. Ndiri kutumira masoja pa social media. Ndiri kutumira ko masoja. Vakomana munenge mandigonera mukatangana neuya mukomana Jamasha aso kumbofonera Mwari. Uyu ndo kutokasirira asatavhura mashanana nokuti akatanga mungazoshagadwa yekubhuruka mari vakomana musambotya mangosvika America bata tskwibidi bompa yake gumi msimbiti momvunza asi kutskwibudwa hauskuda maikitiro vehweshiro nesiro kwepfuti nekuti vakomana vangu vasvika havazombotambi masvika pabus stop musasiya vava vagonyeti mopangangiro sinhatu dzake dzedhiziri magina diera asiya mhosva vaneiziva yokureva nemaudzi Right. Aiwa, hazvina kudhakwa ka. Muri yeZimbabwe tinokutendai nekutitsigira kwamuri kuita naika. Kana mudade tembo rakakwana iri ka. Razo hameno zvari kuti zvadhakwa hameno kuti chingangiro dzake dzarowa idzi. Munongoenda pa YouTube channel monyora kuti General Fire Colossal Official. Ndopa munoona ma videos ake ese ipapo. Pa Facebook zvakare munongoenda monyora kuti General Fire Colossal Official. Moita sei mo subscribe ipapo naika. Moendawo zvakare pa ma social media platforms edu akawanda akasiyana. Mukonya kuti Manass Chibanda. Mo subscribe ipapo. Thank you so much. Ngatisangane pa next video.